Kuva amai ibasa, kurera, kukudza, kuchengeta mwana. Harisi basa riri nyore. Asika, tinozoona kuti basa iri rinenge rapetwa zvakanyanya kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Muchirongwa chino tinopemberera hugamba, humhare, hushingi hunana mai ava nekuti basa ravanoita harisi nyore. Nhasi uno muchirongwa Twice a Mother tiri kumufakose kune mudzimai Fadzai Rusande ane makore 58 ekuberekwa nevana vatatu. Dangwe rake Edna ane makore 32 ndiye ane urema. Dambudziko riri pana Edna. Mai vaEdna vakariona achangobva kuzvarwa here? Kuti idambudziko rekuti vakatozoona mwana atomboti kure kure. Mini Edna dambudziko ndakazoriona ati kure kure. Chakazoita ndore dambudziko raEdna kunonoka kuita zvinhu kwake. Sezvo yakanga iri first born ina handina kuzoti dambudziko iri rakanga ripa, asi kunonoka kwake kuita kuita kwake zvinhu zvokuti paipa yakanonoka kana kukambaira kana kufamba kana kutaura. Kusvika nanhasi haita haatauri. Saka panguva iyo ndaifunga kuti mwana achagona kuita kutaura. Ndopandakazoona kuti mwana uyu ane dambudziko akuma 4 years. Maona kuti mwana ane dambudziko chii chamakaita? Tinoziva kuti dzimwe nguva kana mwana utonoti imi zvinhu hazvina kumira mushe. Pamwe unoti aiwe ndimbonamatiriza mwana kuti ngatimbofambai. Kana mwana ubva kuti rega ndimhanye kuchipatara. Imi makaita sei? Inini ndaona kuti mwana wangu ndozvaari ndakatanga ndakasanganawo nevamwe. Takuinzwa vamwe vachitaura semunomai mune gurupu revana madisabled. Takuenda kuya totoudzwa kunzi tofanira kuenda kuCRU. Takuenda kuCRU tichienda kumadhokita kuCRU tichiuya vana vedu vachiitiswa futi maexercise munomo mupakotsi. Saka taitova nenguva yataipota tichienda kupi vana vachipota vachinoitiswa maexercise pazvitendowa. Pamwe pacho zvinonetsa kugamuchira nekuti mai vese wakatakura nekuti mwana wangu panenge ade zvanenge akumhanya anenge akutaura. Imimi maudzwa kunzi mwana ane dambudziko. Makakasika kuzvigamuchira here? Taura chokwadi zvinhu zvakaitika saizvozvo haukwanisi kuzvigamuchira. Ende futi sezvinhu zvandaisati ndamboona ufanika ina handina kwandaenda kuti ndambochiona. Zvinhu izvozvo zvakambonditi batei zvakanyanyisa. Nokuti unenge uchiona vamwe vesaizi yake pavanenge vavi iwoona paunenge uri. Zvinhu izvozvo zvinonetsa. Tinotora nguva kuti uzvigamuchire. Asi iwo magurupu aya anoitwa atinoti tinoita anobatsira nekuti kuya kwaunenge wakuenda uchiziva kuti hazvisi zvangu ndega. Takaita takawanda tine dambudziko remunenge makudzidzisana kuti saka todini uyu ane rakewo dambudziko uyu ane rake dambudziko. Ndokugamuchira kwaunozoenda uchiita asi pakutanga chako zvinonetsa kugamuchira. Tiri kuona kuti dzimwe nguva even iwewe mai nyakutumbura zvinotinetsei kugamuchira. Imimi matsanangurira manzwa kunzi mwana ane dambudziko muchitsanangurira baba kana nevamwe vehukama vakazvitambira sei? Inini hangu handidi kunyepa pana baba womwana wangu inini mune murume wangu yeye. Handina kumbopera ndakaita kana purupuri. Handina. Kana vemumusha mandakaroorwa. Handina hangu handakambonzwa aine kana chaakati ataura. Handina hangu handidi kunyepa. Ndezvipi zvamunoti imimi iye zvinezvi Edna ane 32 years asi hatombokwanisa kana kuita izvi nezvizvi zvinhu zvamuchiri kumuitira imimi samai? Inini Edna akaita zvaakaita izvozvi. Mukatomuona mutomuona semunhu anofamba but ndotoone dambudziko rekuti Edna chaicho unotoita iwoke gesi. Ega agone kugesa ende ega afunge kuti ndoda kugesa. Kana ipapo ukamupa mari kuti azive kuti mazvinetiswe haazvizivi. Haazive. Izvozvi ukamutizvo enda kutereti unogeza ungomupa bhaketi kuti oenda kutereti unogeza uchisara. Mvura iye anogona kutoitora otodira pasi. Kana afunga anogona kutora mvura iye kana kuti yongogeza udirwa makumbo. Iye wacho obuda akadaro. Zvichida kuti muri kuti imimi atori munhu muombe asi munotobata muchigezesa. Inini Edna nditomugezesa. Even mazuva ake kana asvika ndinotomira kuti mbikiti. Iye ega haana chaanokwanisa kunyatsoiti angazive kuti zvandadai chirika ndidai zvandadai chirika ndidai aiwa inini ndinotomira. Imimi samai zviri kureva kuti kunyangwe kubika muchiri kubikira? Ndinomubikira. Kuwacha ndinomuwachira. Kumugezesa ndinomugezesa. Mwana here wekuti
muri kuti Hongo ane makore 32 asi pfungwa dzake munodzisa kunge dzemwana akaita sei? Inini pfungwa dzaEdna kana ndichiona kana tuma ECD tuyapi ifana pakutamba ndosedza ndotokona kutamba nadzo kuma ECD yekweka haana chaanokwanisa ndodzitori shamwari dzake ndo size dzake idzodzo nokuti vatukurire vanotongona kutoona kuti aiwa zvitopindirana. Inini zuva renyu rakambomira sei nemwanasikana wenyu Edna? Inini zvandinoita manje pana Edna ane nguva yekuti anotombozvibatsira paari zvine nguva yaanozviita mazinzwa. Saka inini nguva yakaita saiyoyo ini ndikamuka makuseni pano kana tiine mvura wokuseri ndotomukawo ndowacha kana kuti aita zvaanenge aitopa angava magumbeze haazvitepesa asi anozviita owacha magumbezi aya iye wacho womugezesa wobvisa zvaakapfeka obva wamugezesa. Kana pasino mvura ndinomuka ndonotsvaga mvura ndoyandaita ndomubatsiridza ndobva ndamubikira zvekuti adye. Edna haafaniri zvekugara mumba akamuka anotobuda panze. Saka kubuda kuya kwaanoita panze ini ndikabika chikafu ndotoita chokutambidza panze. Ukati mumba haabvumi kupinda chikafu chacho angatochiramba angatoswera asina kudya. Kadzamara abuda makuseni izvo zvaakabuda makuseni azodzokera mumba manheru. Saka chikafu totoita chokumutambidza ari panze. Ukaramba kumutambidza chikafu panze uchitipinda mumba haapindi. Saka panze apa anenge achitamba nani anobуда gedhi anongotamba anenge achingotenderera ari mumba anotenderera akasumuka ipo pana akaenda kuseri kwakanobata achingobata mukatadza kunzwisisana ndo paanoita zviya zvehondo zvandiri kutaura kuti ndo pamunoona akunza mawindi apa. Kana kubuda paupo achimhanya achinovhura gedhi achiita se achibuda asi haabude hake zvekuenda kure anogona kungobuda unosvika uko obva aita sei zvake adzoka ndo hasha dzaanenge achiita se achiita. Anenge anyanyogumburwa nei? Munenge makutadza kunzwisisana kana kuti tadza kutambidzana chikafu ichocho zvakanzwisisana zviya kana kungomutsura kuti usadaro zviya zvinongomuitisa hasha. Saka pandiri kutaura kuti hapana chakamboitika kungonza usadaro uri kubata napapo ita se ibva ipapo obva atanga kupwanya mawindi obva apwanya window. Kana kungobata kana kuenda kuseri ko pamwe anoenda unobata pamwe zvisiri zvani kuseri koko kwakuti kumutsura kuti zvinhu zvawakubata izvi hatisi zvedu zvobva zvaita hondo. Mati haatauri. Saka imimi naye munokomuniketa sei? Aiwa ndinongoita zvokumudambira kuti Edna zvauri kuita izvozvo ndozvandinongoitawo. Iye ane nguva here anokudza kuti ndine nzara? Haatauri. Ndinotozoziva kuti ane nzara. Ewe ndonomufungira kuti ane nzara rega ndimugezese zvake zvauyu ndozvekumufungira kuti izvezvo rega ndimugezese iye zvezvo ane nzara iye zvezvo rega ndimuchinji iwe ndonotomufungira. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Pakurera Edna, mai vake vari kusangana nematambudziko api nokuda kwekuti Edna ane hurema huri paari? Inini samai vaEdna dambudziko randinaro inini pano pamba pandigere idambudziko repekugara. Pamba pano pandigere pamba pevabereki. Inini vabereki vangu ndakataura navo vachiri vapenyu ndokunge vanditendera kugara pakati penzvimbo ineyi. Saka vabereki vangu vese vakazoshaya. Saka ipo panapa pandiri kugara ndogara nehangadzi yangu nemukadzi wake. Saka kugarisana kunonetsa ende havasi kutongoda kuti ndigare pano nemaererano nechi asi nenyaya yekuti handina kwekuenda ende handina chekuita. Pakatoomesesa vanhu vaMwari pakaoma nekuti izvozvo iye Edna wandiri kutaura uyu munhu anobata
Waenda kuseri uko vanenge vakatuma kana miriwo yavo kana chimwe chinhu chavo chavakaisa pasaidi anoenda kutotetse unobata. Pakubata kwaanenge vaita kwe hamuchanzwisisana makutanga futi kuita sei kutaudzana. Zvinoita fanika nyore kungewo usiri kuita sei usiri kuda kana usiri kudaira mwana. Zvinonetsa kutotanga manje kuita sei kutaudzana pakugarisana paya kuti mwana wenyu azodai mwana wenyu azodai ndo zvaanoita sei zvaanoita. Ende dambudziko racho futi raanobva aita iye dhina wacho munhu uyo kuti pawamutsura paya abata izvo zvaabata izvo anobva aita hasha dzaanenge akuita dziyedzo ndo dzandataura kuti paunobva una achirovera madhoo mazenzwa achirovera madhoo kupunza mawindo achirovera magedhi. Saka pakugarisana munenge musisanzwisisana iroro rinenge riri dambudziko rakaomesesa iroro. Uyezve akatoti akabuda ipapa akaenda kana kutoilet handiti dzimwe nguva agone iye pamwe hakuna mvura hana flash kuti iwe uzo pamwe hauna kunge wazvona kuti aenda kutoilet yamutauro futi yakuita se yakuitika iyo iyaya hauna kunge wazvona kana wazvona woita se woenda unodira asi kuti muzonyatsotaura zvekuti munzwisisane zvinenge riri dambudziko rinenge riri dambudziko. Kozoti iye wacho zvandiri kutaura kuti rimwe dambudziko ndere kudai so isusu tichikumbira kuna tichitanga kugara pano baba vacho vaiva vachiri kutoenda kubasa izvezvi baba vacho havaendi kubasa ini handiende kubasa tanga tiine zvombo tinotoone zvombo redu riri kuseri kundaibeta hangu zvehuku dzechivanhu asi izvi zvangu ndane kwasara shoma ndinenge ndane 6 chete huku dzashoma asi chisiro changu ndechekuti dai ndakwanisa kukwana zvokuita sezvokuita nekuti zvandiri kutaurira izvozvo zvokuti kumesaka kwaanotomboita zvinenge zvaakudo mablankets akatiwo zvikodo sipo zvikoda even iwo mapedzi yayo anenge achitoita sefuti achitodiwa kana iwo mapedzi yayo anenge achiita se achitodiwa. Ndodambudziko randinaro. Tinoona kuti dzimwe nguva iwewe muridzi wemwana unokwanisa kunzwisisa kuti aiwa mwana uyu ndo zvaari asi vatigere navo votadza kuzvinzwisisa havatozvinzwisisi. Saka inini ndenge nditoriwo panguva yakatoomesesa vabereki vane vana vakere vandotozviziva tiri panguva yakaomesesa kunyanya panyaya dzezvepekugara haisi nyore ende hakusi kuda ndoga ndichitaura kuti inini kugara pamapepa vabereki hakusi kuita sezvako hakusi kuda asi dambudziko remwana. Asi kugara kwandakaita pamba pevabereki hungumba medu still 5 asi vamwe vangu vatatu ava nopurebhero havana basa nazvo vanotonzwa dambudziko rangu kuti aiwa uyu munhu nemwana wani nairegerai vagare pai pamba asi vandenge ndakagarawo navo vacho pano vacho inenge iri nguva yakaoma kunenge kuri kushinga kusunga fesi kuti ndibve nditi ndiende kunoloja hapana kwaunonoloja nemwana uyu handide kunyepa vanhu vamwari asi vanogona kuti ibve ende munoita semunoloja akura hapana kungonzi akura nekuti haana chaanoziva haana chaanogona hapana kungonzi akura asi iye kunenge kuri kugarirwa kusunga fesi. Edina mwana wekuti munoteremi pese paari ndofanira kuisa ziso rangu. Edina mwana musikana saka zvaari mwana musikana uyu haana chaanoziva unofanira kutoti paari ukaona ndatobva pano ndatoona kuti munin'ina wake uyu aripo ndenge ndatoona kuti munin'ina wacho uyu aripo kana munin'ina wacho asipo handibvi zvandiri kutaura izvozvi kuti izvozvi zvandiri kutaura izvi kungoti izvozvi ndabuda kuenda kunokuperekedzai pamotikari toti munin'ina wacho hapo ipapo ndo paanotaimira ndo paanoda kupinda mumba paanopinda mumba manje unoona zvinhu zvese zvakanywa manje ukangoti buda chete unoona angokuitira zvimwe zvinhu zvausinganzwisise mumba imomo zvazanganiswa hameno zvaanenge angofunga kuita ndo zvaanoita taimi yokuti uyo wabuda wangoenda padikidiki hapana munhu mumba achafanira anotaimira so iye akangopinda mumba imomo unoona zvese zvazanganiswa upo mafuta zvese sauta hameno shuga zvese zvaita kanguva dikidiki wangobva ikako. Saka munhu wekuti anofanira kumufudza panyaya idzodzo dzekupinda mumba achiita zvinhu panyaya dzokumutyira panyaya dzevarume munoziva varume venyika ino havana basa nazvo kuti mwana anorwara ndo havanototaimira iye unotoona kuti ndaita se ndamuchengetedzawo panyaya idzodzo zvekuti pese kana kutobuda gedhi mune muri mumashure munenge binaye ukaona ndatobuda chete gedhi ndichimusiya aidza kuti mune munin'ina wacho uyoyo maoni kana pasina ndiri ndega unotoona kutoti gedhi racho handitobudi. Iye ukama hwake nemunin'ina nevadiki kwaro wakamira sei? Vanin'ina vacho rudo nemukoma wavo ndovanaro handingati hangu ndine dambudziko kana varipo handina dambudziko ndinogona kuita sei kuvasira zvinova nemazuva nomwe munhu anenge aine zvaadao kuti havangarambe vari pamba vanenge vachienda kana kuchikoro kana kuti vaine zvavanenge vachiita se vachiita kana zvaanenge achifambirawo
handina hangu dambudziko pavanina vake kuti ichichi nokuti enda tikudza kuti ndiye dambudziko handina dambudziko ipapo. Kuchechi unomboenda ere Kuchechi ndinoenda naye iye akagamuchirika ere kuchechi kwako? Inini kuchechi ndinonamata kumasowe. Kumasowe uku handina problem. Ine ndisvika kumasowe vanhu vakawanda vandoshamisika vanomufarira zvekuti wekumasowe kwedu vanomufarira panakati edhina vanomufarira zvokuti ndikaenda kumasowe ndichimusiya vanonzwa ari panandika chikuti koshamwari yangu maisiyako zvichireva kuti ikoko vaiye wacho anotofarawo kana ari kwaikoko semunhu asinga matimi haatauri asi anombotedzera ero kuti kuedza kutedzera kuimba akaona kuti vanhu osumukawo kana muchitamba vanhu vachita haagona kubudisa mashoko pakuimba anongoti zvimwe ziya asi anotodaro kana kuri kumasowe kumasowe handina dambudziko. Haatauri asi anonzwa. Ane kakunzwa handigoni kuti ndotsanangura ndichiti ane kakunzwa asi haanyatsonzwisisa. Kana ndichiti ane kakunzwa asi haanyatsonzwisisa munogona kuti ndakuti Edna sumuka inotora kapa anogona kupinda mumba manzwe but agodzoka asina chainacho kana kuti agokwigira chinhu chakasiyana nechamataura muchiti hongu makore aenda asi anoita kunge mwana mudiki saka anotambisei Edna kuti panze panenge achitamba nei? Ipapo ndine kamuzukuru kangu izvosvika ari pano so akasati kakumbeza kuchikoro kane 2 years 7 ndo anenge achitotamba naye vandotamba bhora vese kana kutambisa kamwe kamotikari so vanenge vachitambisa tumotikari utu ndozvaanenge achizoti akamuona achitamba mahumbwe nezvidhori ndozvaanotoita izvo zvida kuri kunzi kuserukota kuti handei anga unoona achitambisa kungotorawo chigaba icho akutoisa zvemahumbo akutoitawo madhaka akaonawo achitambisa chimotikari akungoitawo zvechimotikari zvikuita mwana chete ndozvaanotoita. Tiri muchirongwa Twice a Mother, ngatimboturai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Muchikamu chapfuura mai vaEdna vataura matambudziko avari kusangana nawo. Ndezvipi zvavanoti vangayamurike zvakanyanya kana zvikange zvaitika muupenyu hwavo? Mina hangu pamatambudziko andataura ndaifunga kuti dai tabatsirika pekugara nekuti dai tawanirwawo pekugara nekuti kana uine mwana akaremara pekugara panotambudza pangava pekuroja chaipo haudiwi. Saka iwewe kana uine panoti pako zvinenge zvakarongeka, kana iwewe uine panoti pako even ukanzi wafa mwana iye anowana pekusara. Zvino kana usina pako vana havaidambudziko. Nhasi uno kunzi munhu wafa nyange uine vana kana 5 kana 10 pamwe 9 vese vanotorwa uye anosiyiwa kuti hapana anomuda. Even nhasi uno tichirurama tiri kurama zvatiri kuita izvi. Mwana mudisable hapana nomboyaka kuti ndipowo mwana auye kuhoriti. Kaunti inga mwana nhinga hausi kuuya kuti avabvunze vanenge vachida vachinomawo chete ava havatase havadiwi. Saka iwe kana uine pako pekugara unoziva kuti ziwana nhasi ndine pekugara nemwana wangu. Saka ipapo ndamene ndichikutaurira nyaya dzekuti ndaichengeta huku kuseri uku. Chiso changu ndechekuti kana uine mwana akadai hauna unokwanisa kuenda kunoita mamwe mabasa, kana ukawana ukwanise kuenda nemwana akakura kudai uchiti ndiri kuenda pabasa ndiri kuenda nemwana. Chiso chedu chinenge chiri chekuti dai tawanawo zvekuita tiri pamba. Saka ipapo pandaiti ndiri kuchengeta huku apa. Chiso changu ndechekuti dai ndakwanisawo kunyatsowano
zvokuti ndibatsirike pakuti ndisimudze purojekiti yangu yeuku ndozviitira hangu ndiri panopamba kana kuwanawo zvimwe zvinhu zvandinoita zvinoita kuti ndibatsire ndisatambudzike pakumuchengeta eti vana ava vanonetsa pakuchengeta nokuti savanoda zvakaita se zvakawanda. Ipapa ndokutaurira kuti havadi kuona kana shinda yehembe kachinda kakungoona kana kabudiso vanoshuva nyangwe hembe ambenga ainadzo dzinosvika pakuita sezvavo pakupera anozvuka. Ipapa ndofanira ndichikutaura kana iwo mapedzi chaivo unenge kuti kana waona zvekuita iwe woita se uchimutsvagiridza uchimutengera kana ingava sipo chaiyo inotodiwa pamwana zvandiri kutaura kuti zviya unenge uchida kuwata nguva diki diki ende unongoita kana angoita zvimwe zvinhu zvausingafungire nguva iyoyo unogona kungoona kana kuti angomesa kana magumbezi usingafungire chingoti nhasi akarara kana kuti angoita mheno zvaanenge angofunga kuita. Ipapa anotamba semucheche apa zvamunotoona anotamba semucheche ukaona hembe dzake unenge uchitofeka seso uri kuwata mucheche nekuti anenge achingoitawo mahumbo. Ipapa achingotambisa mavhu achiita kungoita se saka zvinenge chidawo kuti dai taita se tabatsirikawo taonawo zvinotibatsira pekugara. Ini chiso changu chananga chiita kuti pekugara iro purojekiti yandiri kutaura inenge chidawo nzvimbo yakasununguka uchiita purojekiti yako uri pamba ipapo uchigarawo zvakaita se zvakasununguka. Mati kana ari kuchechi anenge achiteedzera zvekutamba ko kana muri kunokumba semhuri nevadiki nevake anombotamba here mumhanzi ukaunzwa mumhanzi aiwa anotamba mumhanzi kuunzwa aiwa anotamba zvemumhanzi munobatsirawo here mwanasikana kutamba anotamba aiwa kutamba aiwa anotamba aiwa kutamba ndoko anotoanyotsonzwisisa anotamba aiwa zvekutamba anozvidiwo zvakachingojaivhira jaivhira. Ndizvipi mama zvokuti munoti mimi kunyange munamato wangu pamusoro pemwana wangu watinoti Mwari dai vanzwa zvishuwo zvemwoyo wenyu? Inini kutaura chokwadi munamato wangu fanika ini pamusoro pemwana wangu ndine vana hangu vatatu asi mwoyo wangu unoti nhai Mwari ini tikasiya panyika pano mwana we achazodini. Ndipo paya pati kudzokera kumashure kuti wangu dai kuri kunzi ndinenge ndine pekugara kana ndikafa kana ukashaya anotora anosara vari pai apa. Ine vana vangu handinawo vana vasikanaka saka vese vachaita dzimba dzavo vese vachaenda kuvarume vavo vangani vangazotambira kuti hanzi ngauye uya nemukoma wako uya naye ugare pano vangani vangazvitambire. Ihama ipi inotora mwana weka muti ngauye zvakaagare? Ihama ipi inoti ngauye zvake? Ndimbori mupenyu kudai vachimutadza kokuzoti kana ndafa anomutora ndiani? Saka kana ndine pandinoti pangu pache ndinenge chitoda kuti paende zita rake. Kana paenda zita rake kana ndikafa ndinoziva kuti zviri nani pokusara akaita se akagara. Taura imimi kuti makanosangana nevamwe kwamainosangana kuma-exercises kuenda ikoko kwakakubatsirai zvakanyanya here zvekuti ndezvinhu zvoti munotokurudzira vamwe ana amai vane vana vane urema? Aiwa inini kutaura chokwadi kana wasangana nedambudziko rekunge uine mwana mudisabled ini kukuza kwangu ndiko kuti endai kuchipatara. Kana maenda kuchipatara munotsvaga zvekuita vazhinji kuma-exercise inini kuma-exercise kwandaienda ndakaona vakawanda vakazoita se vakazoimprova zvichitoita vanhu vaya vanobatsira. Ndoda kutaura chokwadi pamberi paMwari kunyange ingava mutezo ende tinodzidziswa zvakawanda zvakasiyana siyana newewo unozvigamuchira izvi hazvizvi zvekuchengeta uri mukati medu nekuti handi munonzwa uchinzi vamwe vakana kuti vanofanira vana havafaniri mumba muchobudawo muenda navo muchinondodzidzisana nani nevamwewo unonosangana nezvakasiyana siyana uchidzidziswawo zvakasiyana siyana kana kuti wodzidziswa kuti mwana wacho womuchengeta sei nemiwo munenge muchidzidziswa kuti kana muri kumba pote muchiitisa mwana maexercise akati unotodzidziswa ikoko asi kana uri mumba mamwana hapana chaunodzidza uri wega. Ndeapi mashoko amungade kutaura? Tinoona kuti zvisi dzimwe nguva community chaiyo inotadza kusapota mai kana vane mwana nedisability. Wedweka kana ini changu chandinokuza chekutanga ndechekuti kana waita mwana ane urema usamuvige mumba uuditse vanhu vase kuti ndozvazviri kana hama neshamwari ngadzizive kuti ndozvazviri nokuti kune vamwe vanokana kufarira vanonzwa kunyara kana kubatikana aiwa hazvinyadzise zviriko. Asi imwe nyaya yandinenge ndichida kutaura ndeyekuti kuhama neshamwari ngatiregei kushunguridzana mungava mukugarisana. Kana munhu azvara mwana ane urema nekuti mumwe munhu akazvara mwana ane urema unoita fanika sezvinonzi waita chisuonekwa pano panyika
Hautodiwi nyama neshamwari. Murodhi umu kana ukafamba uine mwana unosekwa. Saka iwe wazviziva kuti kana uine mwana wangu mudhisemba ndichapindawo murodhi ndofamba. Asi tiri kukumbira vanhu vega, munhu hapana munhu anoda. Hanzi kana tabereka vana vane urema tisavavige mumba. Tinoda kukutendai kuva nesu pachirongwa Twice a Mother. Musakanganwe kwamuri ikoko kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Tisangane zvakare svondo rinouya.